kana vanhu muchinge matsamwisana mumba mushonga mukuru wekuti vanhu mukasike kudzokedzana ibonde ibonde murusai guys zviri sei murusai ndoda kumboudza nhasi vamwe vanhu vasingatozivi chinhu ichocho kuti wabva kubamurana nemurume wako apa kwati matiitirana zvimwe zvinhu zvekutoti haiwa matsamwisana zvekutodaro chaizvo chaizvo kuti mukasike kudzokedzana mugokasika kutozoonesana chamakanganisirana mushonga muhombe ibonde my sister isu vakadzi tisitiro nedambudziko hombe rekutoti unogona kuita kana 5 hours kana kuti day rese kana maweeks 1 week wakatsamira murume wako murume wako unopinda naye mugombesi apo unongochi ureka pride iye ari kuita pride kuti ashanditanga ndiye kana kuti iwewo wacho utorone pride vanhu vakaroorana vanhu vari married avo ohe ini chandoziva ndechekuti varume kakashoma kuadmita kuti ndatadza varume ndozvavari ndozvavari hakusi kuti ichii kana kuti ndozvavari so mukadzi akarayirwa akabva kune vanhu anoziva zvaakavinga pamba pake haite day rese kana maours akatsamwira murume wake ha unopenga murume wako one vana nai kana kuti chero vamusati asi chokungoti murume wako ichocho unofanira kuita sei wabva kurohwa mai mwana mabva kurohwa mabva kutonetsana nyaya isingaite pinda mubathroom geza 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 smart ubva umuendera paari ipapo tomutanga kutomubata bata mitreat must have dzokuratidza kuti ndiri kutoda zvebonde panapo ewa geza wanyatsoruwa kaka kasimati kako ndopei patiri kushanda katuma mintwe tumabandshots tumasee through tuchii tuchii tuya apa hazvitweka vanhu vari pezvi handii wabva waenda motochimhanya havanonoka nyange vakatsamwa sei chiro chavo ichi chavanoti chiro chavo ichikachi kana asingori murume ari nomo asina zvinomunetsa munyama make asina ana shuga vana chii vana chii inotosimuka very fast inosimuka very fast mochimhanya motochimhanya mapedza kuchimhanya enda unogeza ouya otobika nyange mamadya tsvaga zvimwe zvinhu zvokubika bike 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 pakure pakure tedhi yamudye aina ndina nzara no baby nhasi ndiri kutomboda nezvako zvekutodaro chaizvo chaizvo nhasi ndiri kutoda zvokuto amenu nhasi ndotomboratidzana masimba pabonde yaudye so you have to eat baby you know chingomunyengetedza nyengetedza ndemwe yaya ndimabo ikwakwavo asi kutaura zvemahure kana kuti small house kana kutaura zvemukadzi ari mumba ari kuziva zvaakavinga kune murume wake anoziva kuti munhu murume haatsamwire for mahours akawandisa kana kutoti kana hour charo cha ungapedza shosho hour murese wakati kana murume wako really mai vanozviti ndakauya kuzororwa mapedza kudya paya tsvaga tsvaga tunyaya tokutaura kuti story nei neizvozvo handinoona vachanyara vega baba unozoti chi sori bebe pandakurova ema unozoti chi bebai unoza iwo ndowazokuda iwo totanga kusekuti aiwa hangu bebi zvatopfuura but handizvide next time ana handizvide kana tichinge tanetsana usamhanyira kundisarwoko I don't like it handizvidi handinoona makutotanga kutokurukura kurukura pai matopedza kutokurukura icho makanochimhanya futi kana zvisiri kuita kuti muchimhanye otomboti hanga timbofambai timboinai timbongofu timborefresha vanhu vatobva kubamurana vanhu vatobva kupopotedzana nenyaya isingatoiti kuti hanzi vanhu vatongoregerana just like that kana tichitaura nyaya idzodzo hatisotaradza kuti mukadzi pamwe aura toti aiwa nyengerera murume iwe aura mukadzi chinchoga chaunobvuma kurambirwa huure unga itoroya zvako itoita zvimwe zvinhu zvako chikwete chihure ukatohura aiwa kana iwe murume ungabvuma unyengererwa mukadzi aura totaura zvimwewezvi zvimwewezvi handinoona ndo zvinoitwa nemukadzi akarayirwa vazukuru mukadzi akabva kuvanhu murume zvaanoita ka vanonetsa vanhu ava havagoni sometimes kuita sori but paipapa munoti makatsamwisana pamwe anobvabuda ukaona adzoka achikusekerera sekerera akuigirowo kana pamwe chii kana tuchiitwa unofarira nyange waini chaiyo
kana uchifarira ona akwigira apo usina tombomudza ndo atobvuma sorry ipa parito kuti sorry asi kugona kurisa muromo make but wega ichongozviona kuti ah zvinhu zvatoraita usacharamba ukati ndu kugumbuka uri kugumbuke usacharamba ukati ndundundu mai wekani musimuyedzo usara mutengera zvimweri yare remadzidza mhani kuti rambereka kugara wakambozviona kuti kana wakatsamwa so kana wakatsamwa unobva wafanana dhidhi vako unobva wafanana dhidhi vako hazvina kuipa kufanana dhidhi but unenge usisiri buya uya mukadzi wawo waanoziva unenge watoo zvimwe zvimunhu yoda kutokuona kuti amai vo ndomashatira vakaita because wakatsamwa jairese wakamisa muromo jairese 2 days wakamisa muromo nemagubeza udi kubatwa kwakure uriiiaisiyoko aii muri kutotendera mweye tsvina yemadzinza yekunzi atete vake vakafa asina murume yee kudzinza kwava varoriwe yee saka ukuitendera kuti ukuipa mukana kuti inyatsopinda pauri so mukadzi anoziva zvaanoita haatsamwiri murume wake kusvika amen nemiwo baba iwo aiteika zvekuti musatsamwirwa kusvika musatsamwirwa futi mhuri yenyuka kusvika amen nyaya inotaurwa ichipera baba mufunge kana matadzawo paipai bvumai kuita sori handitimaona bvumai kuita sori baba hamumbofa mufunge hamumbofe kuti maita sori kana musikuikwanisa sori iyoyo chiitaika tumaactions tinoratidza kuti mabvuma mabvuma mhosvenyu ende musatamba muchirovana mudzimba hazvina kunaka izvozvo hazvina kunaka kuti unotobata mukadzi shwashwa ungatondibata ini kundiponda kundiponda he aiwa musapondane mudzimba vana baba musangoshandisa maoko enyu paasingakwani kana maona kuti mune mangoromero ekurova chaizvo ene mudenha nevanhu kubhawa ene mudenha nevanhu kubhawa munorova vanhu kubhawa ikoko handiti aiwa ina handirohwezvi ina handirohwei ndakakuzvarirai baba muna nyara handiti muna nyara kuisa roko rwenyu pamukadzi mukadzi arohwe zvinopedza futi rudo izvozvo vana baba mufunge zvinopedza futi rudo izvozvo zvinoita kuti kuti unoita kamwe kahunhu so mumba medu kekuti ndotogara nechikutya kuti iwa pamwe ndikadai ncharohwa mumba vanhu munofanira kusununguka yatya makasununguka makaenda ndou yatinoti marriage kwai yekuti unenge uchitya kuti baba vaivauya maiwikani zibhero yewekani yewe gedhi rakuvhurwa baba uya aiwa isi imba iyoyo hainakidze mufunge imba yakadaro hainakidzi yekuti unenge uchitya murume kuti ange ngozi naizi imba iyoyo mufunge saka ngatingogarai tichiwirirana guys patinoitanetsana ngatitaurwa neizvo zvopera kwete kuita mahours madays takatsamwirana Terrible guys, I'm scared of both. Love you.